Masquera say Muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Can I get you tanga go create a new channel? Please don't forget to subscribe. Can I shingo garoga subscriber? Don't forget to comment and share this video. Nas Muri Zimbabwe tagi grainya ya buritsqua zine crisis in Zimbabwe coalition. Vataura vachiti SADC irifana kuacta ni kukasira panyaya zvakabuda musarudzo rema elections akaitwa muno muZimbabwe musi 23 August crisis in Zimbabwe coalition yataura vachiti kubva SADC the briefing ye report yayo haisati ya acta zviri haisati yaita any action and zviri kunzi SADC iri kunonoka iri kufanira kuacta zviri swift pa on report yavakapa zvinza zvibatsire kuti vayanguzongo observe vogara nereport yavo vonyarara since they have to act try by all means kuita zvinoita kuti vanhu vafare nemari munhu wese afare nemaresults akabuda vataura ivo vakasuggest vachiti SADC dai facilitator kuti the civil society ipindirewo mukupa decision report yavo uyezve ma stakeholders akaita sema church vogara pasi nema political parties angari active muma elections ayo vogara pasi votaura on the way forward vanokwanisa kusevha the macitizens emuZimbabwe vakataura vachiti margin yakawina nava munangagwa ye 56% whereas the other 44% iri significant and nyari kubuditswa ne CCC yekuti vabirwa marima elections inofanira kuitwa look into then poonekwa kuti zvoitwa sei kuti mabato ese agudzikane kana kuti CCC ibuditse ma V11s ayo yobuditsa zvoonekwa kunzi sure yakabirwa here kana kuti haina abato irakurudzira richiti SADC dai ya acta nekukasira nguva iri kufamba ndonyaya tatavigira muzvara nhasi tudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya yekuti SADC iri kuno yanonoka here kuacta on nyaya iyi kana kuti zvakatongobuda musarudzo zvonzi ndizvo zvakabuda musarudzo tudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.